Guys, nigga be respect kwaunongopuwa so kurengi uku muona kurengi uku kuneka be respect kwaunongopuwa nevanhu vasingakuziviso wotoshiya kuti naye Mwari. Guys, azvakaoma. Hello guys, masquera say guys. Hello Durban people, are you there? Guys, murikona ero tindakachena guys. Murikona chitopu chandakapfeka ichi guys. Neshotia yandakutaridza guys, shotia. Hey, zvakasoniwa guys. Zvakasoniwa nemumwe. Inonzi fashion forward. Okay, ndakangano. But mukaenda pa page ndaposta link rake guys. Anosona. Inde munona zvaanosona guys. Munozati she just said to me SIS MELLY ndo kana chiona kuti munofarira zvakadai. Can I make you something? So anambozvitora serious guys. That was last year kuna November uko. Ndobva ndati sona. Hana ndibvunza size. Kuita sei? Hana ndibvunza size guys. Hana kudi. Ndobva ngonditi ndokumbirawo kokuti ndotumira sei. Ndobva ndangomuti aisa kuPep Store, ndobva ndampa address yePep Store yekujuze. Hanimaona. Ndobva ndakanganwa. Ndobva ndaiona message yekuPep Store yakauya. Hanimaona kuti kune pasuro. Ndobva ndakanganwa. Hanimaona kunotomusa ndakazvitora nezuro zvinhu zvandakapfeka izvi guys. Nezuro. Ndobva ndakanganwa ini. Paya December kuti nyatsokanganwa zvangu kuti hai wow kune munhu gara zvazvo yakati ndikutumira something kana yakutorivara. Saka kazondibvunza SIS MELLY makangozoti zi kasa muna kufarira zvinhu zvandakadi zvandakakutumira ndikati wakanditumira chii newe zvika ndikakutumira izvi ndikati ndipo ndadzokera kumachatsi ndikaona zvisho kunodove nenhamba ndikati ndakaona chinhu ichi inonzi message yekupepi ndikati naiwe zvino zvichiko here 2 months naiwe zvikanzi handizivi ndobva kairigai nditrace ndobva atrace zvikanzi mirai ndipuwe mupuwe mapini manyuwani ndobva ndatopiwa mapini manyuwani paya ndobva ndatoenda nezuro kuya kuenda kutonowana zvinhu zviriko mai mwana ndatotora ngati munhu anoti anosona uyu ndikanipona kuti anosona chi zvanoti anosona guys. I was shocked. Guys, munhu anosona. Hands I'm from your page, she's good, thank you guys. Munhu anosona hana undibvunza size hana kudini maambulance akanyatsa kumirira imantentika vanhu techi vamatakavhura zvimadenga zvemota izvi vanhu vachidhakwa vanhu vachita sei vanozviziva kuti dzinorovana sei murasenbek kana iri mantenti maambulance anenge akamira pese pese nemapolice traffic anenge akamira pese pese ipapa ndokunotopiwa tiketi rekuti ndikutaura pafoni. Animona ndakafara guys, munhu anosona iyeyu. Saka kune vari kuda kusonesa madress ekuenda kuHaiti guys. Anotokutsondera ine mutengo wakaderera nokuti mudhayari mukuru, mudhayari muhombe mukadzi uyu. Handimaona mukadzokera kumapicture ekuHaiti ekuJoburg pane mukadzi akachena akapfeka dress red and white so rihombe so rakangosonwa rakangodididi. Ndichitoti dress rakanaka iri asi ndakati kwanga mabvunza dress iri haufa. Handimaona ndakatokangana kubvunza dress rako iwe haufa. Ndiye musoni wachona iyeye anosona guys. Saka right vari kuda kusonesa madress ave eHaiti utauya naye ngatisapotane pachedu guys. We support each other. Andika tinosapotana pachedu isusu. Tinosapotana pachedu isusu. Handimaona tinosapotana pachedu diary to diary. Handi muri kuona pane vhudzi vevhudzi futi vari pano. Handika tichange tichikutaridza ivhudzi ravanotengesa and everything. We support each other. Vanobika makeke pano, vanoita zvokudecorate pano, vanoita zvokubika chef. Tinongosapotana mukati. Mari yedu ngaiseculator within us.
guys. Hani muri kunzwa right. Saka musi wa 6 May guys, Durban ikati atidi kusarira. Durban ikakumbira ikati this time tokumbura kuhosta Haiti. Tikati amurambidzwi itai. So ndakatofunga kuti vanoigona here avasatomboita Haiti, vanoiburitsa here vanhu vekudurban. Ndibva ndangozvirelaxira ngangozvigarira. Anomaona vachiita zvinhu zvavo. Tikaona kuti SIS MELLY venue taiwana ndikati alright, tionei kwamaona kwacho. Ndione vatoenda pavatobuka hotera yepamusoro mai mwana. Hotera yemhando yepamusoro ndio pavaenda. Ndikati mabhuka hoteli iyi zvikanzi ipapa. Ndikati zvikanzi munoikwanisa. Zvikanzi aiwa tinotomira kana Joburg ichizvishaisha nei. Vakandichallenge. Durban yakachallenge futi kapanyaya yepound amudeni paya. Kuti SIS MELLY tokumbura kuti mutithrow flyer. Flyer matopedza zvese zvikanzi everything is sorted out. Ndikati nhema dzenyu ndokumbura uchi. Ndikati ndokumbura kuona zvinhu zvenyu zvamaita. Ndione varonga perfect. Ningikiri zvinhu zvavo zvaronga zvakanaka guys. Saka tangotoona kuti zvakangofanana. Joburg, Pretoria, whatever. This year we going to Durban guys. We hitting Durban guys. We not going to have a Haiti in Joburg. So Haiti this year tese maningikita challenge when Durban guys. Let's support them. We don't know kuti vangani. Animona number yavati zuti vangani but chandoziva they need our support. Anditika. So pavakabuka it's a hotel, a 5-star hotel. It's dzinogara maningikiridzi. Dzinogara ma tourists. Ndokwa vakabuka. Ndokwa tichaenda 750. Andizivi kuti vakachadya mari zvinhu zvavo zvese. Pane Haiti poita dinner ipapo. Saka ndinamboda kuzobvunza kuti imi zvinhu zvakachipa kudai Durban zvafamba sei. Ndikangotiwo tongonofara. Saka 750 guys ndo mari yeticket. Padapinda panapa tinoona pekubhaka here. Panapa munogara makangozara mumoli ife. Umeona? Ndikati ndozvotodi ndozvotoenda kuDurban. Tonofara nevekudurban. Saka team Joburg, team Pretoria, ndaona kuti mafara still pamona flyer and you are prepared and you are ready to go to Durban. Saka we are going to Durban guys. Get prepared. Inguva ichiripo. So unogona kubhadhara mari yako mbijana. Unoona very reasonable ufunge very reasonable ako schengi. Very reasonable. Unoona ndofunga meno kuti Durban kudai vakabhuka time yaJanuary here saka zvakachipo something. Unoona. So I was so happy. Ndafara zvokuti. Unoona ndafara zvokuti. Saka team rese guys tikuenda kuDurban tomboenda beach. Saka ndaichora ne team reJoburg rine ningikiri rine team reJoburg rine WhatsApp group redu. Saka ndaichora ku WhatsApp group tikati guys nyaya tiri kuita hapa na hapa isusu tongobatana tiri Joburg kudai toenda iri on a Thursday so that Friday we get to have kunana beach wo takawanda vamwe vanenge vasingazivi ku beach toenda ku beach tombonofara takawanda tiriko anomaona ikoko. So this is beautiful guys. This is going to be the beautiful Wayne. Pa flyer pane number dziripo. Pa flyer pane number dziripo pa flyer. Do number dzaunofona bhadhara mari yako nguva iripo. Right, as usual I'm going to bring zvakarewo normally team ready to America, Canada, Australia vano supporter. That's the only way they support us sometimes. Antika. So team Durban omonga chitiko saka SIS MELLY isusu tukutangota ndikati no, I'll just go. Gadzirai nyaya dzenyu moya nadzo. Asi kana mchida kutengerwa ticket muchaga vanokutengera matiketi amutengera ticket 750 yese muchapiwawo half imoisa half meaning to say kuti muchapiwawo 325 imoisa matekushadza zvechokwadi ndoda kuenda iwoisawo 325 anomaona. Saka chazouya zvakanaka tiita voya achitipawo story anenge aitawo lakirakere kuti awana mnada kumutengerawo laina bata shumbres akuedha imomo vana vhiya vatiri kutorova pasi tiri kutoenda kuDurban. Antimaona anenge aitawo abatawo munhu akati okay I want to bless this one unobhadharwa 350 yako ante iwoisawo 350 yako then kuDurban tinenge tiriko kune veJoburg nePretoria isusu tinobva kure ndongo yekuti gadzirire zvanga zvakanaka tikakwana taxi. Anomaona tikazadza taxi yedu tongosumuka netaxi kunotoorganiza taxi tongosumuka nayo toenda naye kuDurban iri yedu tichifamba tichimira muroad tichiimba tichitora mapikicha tichiita malive tichienda kuDurban. Handimaona takawanda ndotime kuti semi chiripo kuti vanhu valayeze. I think team Joburg yakawana accommodation panenge paka ilodge rekana chi handizipe kuti mumarooms mokwanisa kugara munenge mune mibhedha 666 so people can stay mumabhedha imomo ema 666 anomaona but itori inenge iri mibhedha yakatonaka mune matv mune mashawa mune zvese mungoziva zvinhu zvokuDurban imi guys zvinhu zvacho zvakangonaka zvangofanana nezvocape town anomaona. Saka indongo yekuti zvinoda kuenda chibva wabatana nashumbre. Saka indodini mogara maronga chikwata chokuti imi room yenyu
vakatiwana accommodation yakavati vanhu vanganiko andichazivi pane accommodation yakati ndofunga vanhu 20 kana 30 kana chii handizivi mari reasonable ndakatovhunduka hanimaona ndakatovhunduka kuti mari yakadai ndikati rega ndinoona nzvimbo yacho ndikaona it's a very beautiful place, a very nice place, ine breakfast iripo, vanotoswima ndikati pakanaka panapa hanimaona. Saka guys, handei isusu madiaries tinozikanwa nekufara antika hanzi those in Zim pane ari kundisira message WhatsApp yaflika pamusoro apa. You can also join vari kuzim you can also join antika kufa kwakauya guys, isusu kufa kwakauya, isusu tinozvifarigwa diaries, we are known nekufara, tinozvifarigwa antika ndinogona kufa mangwana kana kufa next year ndisina kumbofara nchiti kwai kune mumwe wandaona hanzi undibate kuseri alright sichengi ndokubata kuseri antika uyai kuWhatsApp pane mumwe munhu wandaona mweya wekudzikisirana mazimba, mweya wekudzikisirana pandakanda flyer kudai pane munhu wechirume wandaona kwai vahama dziri kutambura kumushoko vanhu kuenda kunomwa tiye. What do you know about high tea? What do you know? Tinosangana semadzimai kwatiri women empowerment. We get to meet as ladies and we speak about life and we teach each other a lot of things, right? We get to know each other. Tiri vanhu vakuru, we are no longer kids. Atisi vana vadiki anditika pano pa diaries pane vanhu vakuru, pane vanhu vari mature anditika isusu machembere ndonguva yedu kutifara isu. Please allow us to live our lives in peace. Allow us to live the way we want. No one is going to detect how we live our lives, guys. Padiaries, no one is. Anzi mazina yobwere mazina angu akubata papi ndoda kublokera izvozvo ruva rashi chamisa uri wokumusha kwangu kwagutu ruva rashi chamisa, but because uri toxic wabva kugroup revaroi unotoonekwa you are toxic, I'm going to block you for that. Bye bye. ndava ndatokublokera izvozvo. Handiwana wabva kuvaroika ukatumwa nzina notora mascreenshot ugaya nenyaya. Isu hatimiswi guys. No demon, no Satan, nothing will ever stop us from being us. Pano pa diaries tichatofamba nebhora redu nepesi yedu. Guys, regai ndikuudzei, kune vanhu vanorwisa vasina chavaitwa, kungorwisa kuti avafanirwi kuita chakati, hatidi kuvaona vachiita chakati. Anditi mashona isu pa diaries guys, muchasangana nezvakawanda kumastreet kwamunofamba uko antika pay z guys, isusu bhora mberi, we focus, we go antika we move, atisi kumira, we move. Zvakanzi namaititi zvisina basa kangamwai, ngatikangamwai zvisina basa tinokanganwa, handei mberi animona. Tiri pakunakirwa William isusu kufa kwakauya my brothers, my diaries vechirume this time handei tiri vanhu vamwe chete, you our brothers. Munamo nematambudziko tichamira tese, tinenge tiri tese. Handei, if you want to join us, even muri murume, even muri family wabana mai, you are allowed to book your own room ku Durban. Mobuka tosangana wopa tosangana vamwe kana muri varume muchindawo kwa munonoitawo zvamunono modo renyu muchidini tosangana pa Durban pano pa Durban diaries pana pandepedu isusu vanhu vakuru hatina kwatenda kumapeji vana dikisu. So it's unfair of you guys varoi nevamwe vana vanoda kuuya kumapeji pedu kuzotiudzira zvokuita nekuzotituka tisina kuuya kumapeji kwenyu. Tituke kumapeji kwenyu, you won't see us there and you won't ever see us there and we don't. Tikatongokuonawo pano kuti ava vanhu vave kutuka titongobloka makanyara munotozongona musingasaoni page because we don't want you, we don't need you antimazviona. Saka guys, handei ku Durban, tenga ticket rako. Vari kuda kupinda kune group re Durban ririko. I've seen people started paying already, but obuda flyer nas people started paying antika nokuti month ndikai vanhu vatambira handiti patai munhu ari pa flyer ipapo number dziri pa flyer ndedza one of the admins antika mutaure nawo ma admin ku Durban vakadzi vakuru vanotori vakuru kwandiri, they are even older than me. Ma admin ku Durban zvokuti chero pavanototi sisi ndotodzamirwa handimaona vachiti sisi MELLY ndotodzamirwa kuti but mungandisi vanhu vakuru. But anyway, tongoti kwandiri i-brand name. Hanzi give Vala a ticket, I'll pay for it. All right. Okay. Vala, watengerwa ticket. Vala